Panguva ine mafans akuda kwashe Tagwirei vari kuratidza kuti even if tikatarisa pamapages avo esocial media munyaya reX, these guys they are firing gunshots panguva ine vachiramba defeat yavakaisirwa aiwa naChristopher Muchangwa vachiti aiwa kuda kwashe Tagwirei you cannot just silence him. Acharamba arimo mu the ruling party ZANU-PF and his elevation you cannot stop it. Ndisanda pena mashoko ari kubuda panguva ine aiwa mafresh utterances ari kuitwa nemafans akuda kwashe Tagwirei ndoti wasubscribe like on the bell icon. Vanoposta aiwa this video ramuri kuona in the screen obudanyura chiti ZANU-PF Harare province addressed the Central Committee status of Elder Dr. Kudakwashe Tagwirei, stating that the province had recommended his co-option to the ZANU-PF Central Committee and is currently awaiting a response. The province also highlighted the donation of vehicles by Elder Dr. Tagwirei, noting that his generous contribution has significantly enhanced the party's operational capacity within the city. #EDOX. Domashoko aribo panguva ine arikunzi aiwa the Harare province panguva ine yarekomenda co-option yakuda kwashe Tagwirei into the Central Committee and panguva ine vamira response kuti vachaudzwa kuti kudii. Mashoko ari kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi aiwa kuda kwashe Tagwirei kana kuri kuti vakomana ava the fans of Dr. kuda kwashe Tagwirei zvari kutaura ndochokwadi kuratidza kuti kuda kwashe Tagwirei is mobilizing panguva ine kuti kunyangwe maefforts ake ekuva co-opted into the Central Committee akambotanga amborambidzwa panguva ino they are still trying vari kuzama nepavanogona napo kuti vakwanise kuva elevated to that top decision making board at the ruling party ZANU-PF. Zviitiko zviri kuonekwa kunzi panguva ine uchiona Tagwirei achisacrifice kuluza everything what he have, mukatarisa his wealth, mukatarisa kuma-ward 10 by-elections vari kuya vachipa vanhu mari inodhirila maboreholes, mukatarisa kuma-provincial committee ari kubuda chinopa vanhu dzimotokari dzisingori zvimota zvima 10,000 but mota chaidzo ma-luxurious vehicles. Mashoko ari kuda panguva ine zvinoratidza kuti kuda kwashe Tagwirei is hunting for something. Comment section medu mududzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Saka subscribe or like, turn on the bell icon.